Kusangana zvekare kwataita paKulin TV channel yenyu. Ndadzoka zvekare nema-updates muri yeZimbabwe ari kuitika. Nhasi ndichangoshandisa dombo 1 kurova shiri 3 ka1. Ndo ma-updates andiri kuuya nawo ndakakubatira akasiyana siyana. Regedzai nditangire panyaya yekuTriangle kuri kunzi Sugar Producer Triangle announces a 3-phase staff retrenchment setting escalating operations costs current loses inability to claim VAT on inputs after sugar was exempted from VAT and competition from low-cost duty-free imported sugar notice silence on how many jobs to go. Iyo iri kunobatanidzira anatuli avo kwanzwa pangonzi VAT chichi zvazvema-tax ana mutuli zvavaiita zvekuti sugar tax what zvezviya ikoko kwakupisa. Saka vanhu vari kukonzeresa zvinhu izvi zveretrenchment according to these people vari kutaura zvecho veTriangle iri kunongedzerwa iri kungonanga kuna kufinance kuteam refinance minister. Saka nyaya yacho iri kungoenda kuZANU-PF ndokwa iri kungonanga ikoko. Saka 3 phases dzacho dzakamira dzakadai so kupera kwaFebruary kuri kutoretrenchwa first phase yevanhu. I'm sure anenge ari mageneral worker aya ingonzi Bombera Gutsa Mudungwe. Phase 2 I'm sure inenge yakamixa kuti mageneral worker nemamwewo vakuti vanenge vachishandawo vane mabasa emaskills chinchi vacho ivavo vanenge vachingoafurwa. Phase 3 iri kuzoitwa muna August ndo inenge iri kupedzisira ndo ichadzinga vakawanda manje inenge itori gukura hunde yekutoti vakasara vacho vanenge pachingozogonzi kusare vashoma vane experience pane pakutariswa zvakawanda uyu akura uyu adai ndo zvinenge zvaakuitika ikoko. And chinhu chiri kuzondisira fun ndichienda pane imwe nyaya ndiri kuona Wikino Chivhayo ari kutengera this guy uyu Murakashi mota nhasi. Nyaya dzekutambura kuri kuita vanhu zvedu hatinganyanyise kunongedzera kuti this guy tingandi ari kukunigina, but chinhu chiri kunyanya apa ndechekuti this guy is promoting people vanosupporta the same system iri kukonzeresa kuti zvinhu zviite zvife munyika kudai so. Ndo zvinhu zviri kunyanyisa kuboha. Hanzi unongochibudisa zvinhu maprograms eZANU-PF chichi saka well done uri kushanda nesimba. Zvinhu izvozvo zviri kutoita kuti mumwe munhu atengerwe mota, but the same system iyoyo kune vamwe vari kutobuda mabasa vari kurasikirwa nemabasa. So ipapo panenge pakuda kuongororwa kuti musoro umu hadzisati dzakunyimana moto here, nekuti chatinonyanoziva ndechekuti mari haipedza chibalance, but chibalance ndo chinopedza mari. Ndo zvinhu zvandiri kutoona zviri kutoitika panapa. So ndiri ipapo ndiri kusangana naJob Scala ari kubva adefenda the situation iri kuitika yema-opposition in Zimbabwe. Nyaya iri kunyanya kutenderera iyayo kunzi opposition yafa, opposition yapera in Zimbabwe. Ndo yaari kubuda ari kupindura ari kuti the narrative that opposition is dead in Zimbabwe is false and self-serving. It is also untrue that opposition against ZANU-PF is dead. Those opposed to ZANU-PF rule are multiplying. What is dead are the personalities who have fallen prey to the gold bed of ZANU-PF anger and hate of ZANU-PF by ordinary citizens has doubled. Saka nyaya iripo ari kuti uku muri kuti vamwe vanhingirikina, but nyaya yekuti zoti ningi wangu pamwe ndo mungatoti yadzikira, but vanhu vatowedzera hasha against this current regime iripo yana Idi Mnangagwa. Ndo zviri kutaura naJob Scala kuti kana zviri zvekunzi muri kuti ningiri yapera dzinongoriwo nyaya dziri kutaurwa dzekunyeba, asi vanhu havachada vanhu vanoita. Ndo mashoko ari kubudawo nekuna Job Scala. Handizozivawo kuti imimi muri yeZimbabwe makatarisawo mashoko iwayo muri kuvaonawo sei. Inini pangu ndasakura ndazunza nyaya 3 dzatopera. Regedzai ndikusiye muchiteerera audio ichateera muzondiudzawo zvamuri kufunga. Kana muchinge mune something to say mune enyu audios muri free kunge muchimasenda. Sarai makateerera muzondiudzawo maonero enyu, but musabve panapa musina kulaika this video. Iwe Samuel tiri mabalance here isu. Tingatoudzwa kuti kwanzi opposition inofanira kuchigara ichiti opposa. Tata amabalance here sichikuopposa muchidai neutsinye hwamina munomboda kuopposa. Munomboda zvekutukwa motoudzwa zvamufanira kutoudza opposition potai muchitituka. Handiri kunoda kuopposa kubribe isusu. Yo madinga enyu amakaenda nawo kumunda iyo ndo amunotoudza zvekutaura iyo. Zvakutoratidza kuti opposition yakatomedzewa. Makutoudzwa mashoko ekutaura. Kunzi mangwana itii zvakati, mangwana itii zvakati. Tiopposei vanhu vafunga kuti muri hatisi vamwe chete. Manje isu hatisi mabalance ka isusu. Hatifunge nekumashure, tofunga nemusoro. Kuda kuti tiita mabalance ano eZANU-PF nemakadhakwa zvekudhakwa zviya. Kwai munofanira kupota muchiti oppose, makutovaudza zvekuita, makutovaendera mberi. Daiwo madzungairwawo ndakataura kuti mahure pfambi dzetriple seeds. Vamuswe unongoteera kwaenda musoro. Bhowa mani vanhu veZANU-PF. Totobhoyekana nevanhu veZANU-PF zvakanyanya kuda kuramba uchitoti bhowa futi.
Just imagine pana president anozviti akawina maelections, president anoti anotungamirira nyika zvakanaka, apedzazvo akuisa Chabangu papeji rake. Chabangu waanoziva kuti akadestroya party. Chabangu akavhiringidza Triple C. Izvino vanhu vakavhotera vanhu vari muTriple C vari kuchema kunze uku nekuda kwaChabangu. Saka muri kuona kuti President Mnangagwa munofarira vatengesi here kana kuti chii chamanyanyuyamura kuna Chabangu chaakaita chakanaka? Kumabvuku pasta vakafa uku nekuda kwemarikozi waya. Saka chamaimura pana Chabangu chaakaita chakanaka chii kunze kwangovhiringidza zvinhu? Munhu anonzi Chabangu uyu anofanira kungwarirwa nekuti ruoko rwaMwari ruri pamusoro pake. Kana achifunga kuti ari kudirwa utengesi, aiwa tinenge takamutarisa. Munhu anonzi Chabangu akakosta nyika. Chabangu mutengesi, mutengisi uChabangu, inyoka uChabangu, inyoka yomuntu, inyoka yomudhala ingada nhloni. Munhu asinganyari shwashwa pamberi pavanhu achingosimaira kunge benzi. Kuita kunge zimuke shwashwa chingoseka-seka zvisina basa vanhu vakatsamwa kudai so. Inja yomuntu wena Chabangu, mutengisi, Satani, ula matumba munyama. Pera sikutandi lo manga zamu kutini asikutandi Chabangu. Lonkirizwa kula muntu okutandayo Chabangu. Loma ungabanga kuniki maloma makokubhadhara. Lapho olala khona, lapho odla khona. Abantu bekukhangela kula muntu okuthandayo Chabangu. Kumbe iChabangu yangaba unkolo ukuthi umuZimbabwe wena. Umuntu ongela nhliziyo, munhu asina moyo. Unonyadzisa Chabangu. Washwa vabereki vese vakavhotera Triple C shwashwa. Uri kufunga kuti vari kufara nezvauri kuita izvo? Vamunangagwa vajoina vakutora munhu akadaro ndiye best friend. Muri kuvaka nyika here kana kuti muri kuita zvokumba kwenyu? Nguva iri kufamba, muri kuchembera. Muchazodira mangwana naChabangu wenyu. Chabangu muchagara mumwena senjiri. Rimwe gore makushaira kwokufamba nezvamakaita izvo zvizvi. Ende usafunga kuti vanhu vari kuseka. Asi hlekeleli idhoti wanase kukhangela somudhara. Angikwazi kuti ndaongera nhloni wena Chabangu. Yime ngikhuluma ngingafuna ukumphendula umphendule. Uyinja yomuntu wena Chabangu. ZANU-PF yakungosapotiwa naMahure varume. Mahure. ZANU-PF fully supported with the beaches. Beaches. Mahure. Kana munhu anoziva chinonzi hure, chinonzi beach, anokuziva kuti murume uyu unotaura chokwadi. ZANU-PF yakusapotiwa naMahure. Munhu wese ari kusapota ZANU-PF now. It's a beach. It's a beach. Because munhu ari kuenda kuZANU-PF achisapota ZANU-PF anoti pamberi nomusangano yayo vanotobhadharwa. Kana vakasatobhadharwa hakuna nhanzvi inowana ZANU-PF. Pachamisa tibhadharwe isusu varume. Tiri kuda kuti nyika iende mberi. Kwete zvokuti tabhadharwa, kwete zvokuti adii. Izvo zviya zviri kutoitwa naChivayo zvekutengera vanhu motokari, kutenga vanhu, kunyenga vanhu, kundopfimba mahure anomudyire. Munoziva kuti hure haridi kufamba risina kuisa Q-tex pamuromo kana kuisa makeup pamuromo apa, Q-tex kuzisa panzara apa nokudini nokuzora mafuta nezvinonhuhwira. Ndizvo zvakaita mahure anoenda kuZANU-PF. Hadi kugara asina mari. Then mangwana wazoti nyika yedu yakadai, nyika yedu yakadai, hei tikazodai. Mukazodai kupi? Sure yamai.